Madekwana zvakare hama, nhasi uno ndine chidzidzo chandauya nacho chinobva pana Ruka wema2 kubva pavhesi ra35 kusvikira pavhesi ra39. Ngativerengei zvedu tinzwe kuti panoti kudini. Zvikanzi ipapo Jesu akabvunza akati, pandakakutumai musina chikwama, hombodo kana shangu, pane chinhu chamakashayiwa here? Ivo vakati, hapana. Akati kwavari, asi iye zvino kana une chikwama, chitore, uyewo nehombodo, uye kana usina munondo, tengesa nguo yako ugokutenga. Kwakanyorwa kuchinzi, akaverengwa pamwe chete navadariki. Uye ndinoti kwamuri, izvi zvinofanira kuzadziswa mandiri. Hongu zvakanyorwa pamusoro pangu zvava kusvika pakuzadziswa. Vadzidzi vakati, tarirai Ishe, hei minondo 2. Akapindura akati, zvaringana. Amen. Chiverengwa ichi chinotinetsei kana neniwo kuti ndichinzwisise, nokuti pane kukakavadzana kunoitika ipapo. Vamwe vachiti ndezvenguva iyoyo Jesu paakanga akupinda mukuedzwa kukuru. Zvikanzi Jesu paakanga akupinda muguva, nekuti chiverengwa ichi chiri pedyo nenguva yePaseka. Vamwe vanotiwo aiwa, zvinhu zviri kutaurwa apa zviri pamweya. Vanoti zviri pamweya vanototi zvinhu izvi zvinogara zvichiitika nguva dzose. Zvinhu zviri kunzi makanga musina kutakura izvi, zvinhu zvomweya. Zvikanzi naizvozvo tinofanirwa kugara tinazvo. Ini semunhu wokuvanda-vanda, pose panenge pakuita maarguments makuru, ndakaona kuti nditore karutivi pichana kari kusaidhi rangu. Ndakangotora ipapo pekuti, uye kana usina munondo. Muri kuzvinzwaka? Paakambovatuma pekutanga, vanga vasina munondo, asi vakanzi musatore chikwama kana hombodo kana shangu. Zvikanzi vakaenda vakanoita basa. Kana muchiziva bhuku raRuka rinotaura pamusoro pekutumwa kwevakanga vana 40 kana kuti 72. Rotaurawo pamusoro pekutumwa kwevane 12. Ndizvozvo. Iko kundopaya vatuma kunoparidza, kunorapa, kunoita mabasa esimba mumaguta aakange achapfuura namo. Zvikanzi vakanga vakangoitawo sokutumirwa kwakanga kwaitwa Johani Mubhabhatidzi. MuJohani Mubhabhatidzi waaitoparidzawo vanhu vachitendeuka, vanhu vachitobhabhatidzwawo. Nyange zvake tisinganzwe zvokurapa kwake nesimba rokurapa kwake, asi basa rakazouya rakaitwa naJesu ranga rakafanana nerakanga rakaitwa naJohani Mubhabhatidzi. Saka zvari kunzi, ndiri kukutumirai mumaguta pamberi pangu kuti Jesu agopfuura nemo. Varume ava vari kuenda kunorwa hondo. Kana varwa hondo, panenge paita sei? Panyevenuka. Vanhu vaya vakuziva kuti pane chatakamboudzwa navanhu vaya, pana chavakambotiparidzira, tikasara zvedu tiri pagasva, tikasara tisina kunzwisisa, tikasara tisina kubatisisa. Zvino kana Jesu wouya, iye opedzera vanhu vaye zvavanenge vachida kudzidza, kuti vanzwisise kuti iye ndiye Ishe wedu, ndiye Mesiya, ndiye Yeshua.
Jesu anoita basa. Zvino Ishe wedu zvaakafa akamuka akakwira kudenga, basa richagobatwa naaniko? Ndiani uchava nezvakazara zvokuti zvinoita kuti vanhu vagare vasimbiswe, vatende zvokuti Ishe Jesu ndiwe mwanakomana waMwari? Ndosaka paya ndati ndakabatawo chekuti munondo. Ndakati munondo unomirira shoko raMwari. Naizvozvo kana usina munondo unogoparidzira vanhu chii? Zvikanzi ndo pakauya makereke mazhinji akanga ane fararira, mumwe nemumwe ane munondo wake. Zvikanzi munondo upi? Munondo wakaita zvokutengwa. Uchitengwa kubva panani? Kubva pane vakavaparidzira. Mukona ndo pamakutaura kuti paya doctrine yekereke yakadai, yekereke iyi yakadai, doctrine yekereke iyo yakadaro. Madoctrine akabva asiyana, minondo yasiyana, yangosveyaniswa paduku duku. Naizvozvo panopawo mukana yekuti minondo iyoyo itarisane, minondo iyoyo irwisane. Asi chakanga chiripo namazuva aIshe wedu Jesu Kristu chakanga chiri chokurwisa zvakaipa zvakanga zviri mumaguta avana vaIsraeri. Vana vaIsraeri murayiro vakanga vanawo, vaprofita vakanga vanavo, asi vakanga vasina kubata chokwadi. Vaya vakanoparidza pane zvavaikwanisa kugadzirisa vaitwasanura, vachivaudzawo kuti Ishe Kristu Mesiya ari mumashure, ari kutotitevera, ari kutouya iko zvino. Ndipo pamunozonzwa kana taakuparidzirwawo tichiudzwa kunzi aiwa, isu hondo haisi yedu. Ndiani? NdeyaMwari. Hondo ndiani? NdeyaIshe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo hatikwanise kutora shoko raMwari takariita redu. Hatikwanise kutora navanhu kuti tivaite vedu. Kana tarwisa, Mwari ndiye anozopedzesa. Mwari ndiye anozokwanisa kuvakurudza vanhu ivavo, kuvasimbisa pakutenda kwavo. Imi munozizwa vamwe vaparidzi vachitaura kuti kereke yakati neyakati yakarashika. Muri kupanzwa ka? Vanototaura vachitobhesa namagwaro avakaverenga, nezvavanoziva zvavakadzidza nokunzwisisa. Munondo warasha vanhu, nokuti munondo wakaita zvokutengwa, hauna kubva kudenga kuna Mwari. Tinotengawo kune ivo vanenge vachiita se vachitidzidzisa, asi zvokwadi zviri kune munhu mumwe nomumwe wedu kuti ashingaire achibvunzira, kwete kun'anga, kwete kuna vamwe, kwete kuvaprofita, asi achibvunzira kune denga. Hakusisina mumwe mukuru kuna kufura vamwe, tose tafanana. Makanzwa zvikanzi hapana mumwe mudzidzisi, mune mudzidzisi mumwe chete, iye wakabva kudenga ndiye mudzidzisi wenyu. Hamuna vamwe baba, mune baba vamwe chete, ivo variko kudenga. Asi zvino madzibaba awanda. Ndisingataure voukama vokwangwa, vekwaJohani Masowe namamwe madzibaba ose anongozviti madzibaba akafararira. Madzibaba awanda. Makapinda mumakereke munoona munana papa chakati. Spiritual fathers awanda. Asi zvakanzi hakuna mumwe baba kusara kwe ariko kudenga, hakuna mumwe mudzidzisi kusara kwe iye wakabva ikoko. Hama dzangu, hatisi kuona here kuti tiri pamhosva? Tiri kuzvipa mhosva nokuda kwenungo,
nokuda kwokusada kusingaira. Handisi kuti musawadzane nevamwe. Zvakanaka kuenda kukereke uchinosangana navamwe weekend yega yega, kana uchikwanisawo nyangwe napakati pevhiki, kana uchikwanisawo kusangana navamwe pakati pevhiki kwakwa zvine basa kuti kakawanda sei. Zvakanaka muchigovana mashoko, asi zivai kuti nyangwe patinogoverana hazvirevi kuti tinotora zvose zvatinenge taudzwa kana zvatinenge tanzwa vamwe vachitaura. Tinenge titone position dzimwe nguva tinonzwa zvichitsveyama kubva pane zvatakanzwisisa kubva kumagwaro. Ndosaka nguva dzose tichida kubvunzira kuna Ishe wedu Jesu Kristu, nguva dzose tichida kubvunzira kuna Mwari, nguva dzose tichinama kuti mweya mutsvene unge uripo patinenge tichiverenga shoko raMwari. Zvikanzi kare kwakanga kune kereke yavanhu vainzi vaBheria. Zvikanzi vaiti kana vapedza kunzwa shoko mavaparidzira vati amen, amen, amen. Zvikanzi musafunga kuti zvaigumira ipapo vatenda, kwete. Zvikanzi vaizvoenda nerweseri vonopendengura magwaro voona kuti zvakanga zvichitaurwa navanhu ava zvinoenderana here nezviri kubuditswa nomweya waMwari kubva mumagwaro. Vanhu vakanga vakafunda, vanhu vakanga vakadzidza magwaro, vakanga vachianzwisisa. Musaneti nekuverenga magwaro nekuti hambofa makaguta, hamumbofa makazadzwa, hamumbofa makaita se makapedza kuaverenga. Anoda kutodzidzwa nguva dzose. Zvikanzi takurai chikwama, takurai neHombodo, kana mune jasi takurai, kana mune shangu takurai. Zvikanzi zviri kunzi garirai makangwarira, musaita savanhu vakapusa, nekuti nyika izere nohwipi. Nyika haisi kuzokubatai zvakanaka, nyika ichakurwisai. Garirai makagadzirira kurwa, nekuti makasakwanisa kuzvirwira, ini ndakwira kudenga, munoparadzwa navakaipa. Amadiwa, naiwawo mashoko ndoti muve nevhiki rakanaka. Mwari akuropafadzei. Chisarai.